Ndikaenda naye kwaDr. Kliniki ndokadaitorera mushonga wake. Nekufamba kwenguva mwana bhaida urobya akakwira. Ndichienda naye kuchipatara. Ndakazoendeswawo kucounseling pandakanodzidziswa kuchengetwa kwemwana kuti mwana kana ari pamushonga anofanira kuwana mushonga wake nenguva yakafanira. Kuburikidza nevekamuhacha mwana wangu akazotorwawo kubva mucommunity maanga ari asinaende kuchikoro akatanga kuchiendeswa kuchikoro achibhadharwa mari nepamuhacha. Ndiri ikoko zvakare ndakawana dzidziso yeseminizimeta kwatakanodzidziswa zvemukando. Kuburikidza nemukando ndakazogonawo kuita purojekti yekuchengeta huku marodhirana. Ndakatangawo kuwana nyama yekupa vana. Ipapo ndakugonwa kuti mwana wangu akatengerwa bhutsu nevepamuhacha ndinogonwa kunotsvaga mushonga wokupolisha mwana bhutsu dzake kuti dzendo dzichionekera kuchikoro. Saka ndinopawo kutenda kunaivo.